Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Okay. Kukuchingamidza kwatiri kuita vatariri veSly Media TV pano semugariro tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere, nyaya dzakasiyana-siyana dzekumatare edzimhosva, nyaya dzakasiyana-siyana dzekumatare emachiefs kwavano matare echivanhu. Tinoendawo kunana sekuru vanenge vachibata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoita nedzeuroyi kana kuti urombwa. Tinoendawo munharaunda tichinokurukura nevanhu vane matambudziko akasiyana-siyana. Zita ndinonzi Simbarashe Zvidza. Munyika muno mune zvakawanda zvinoitika. Vanhu vazhinji vari kusangana nematambudziko akasiyana-siyana. Mamwe acho ukaanzwa haungafungi kuti zviri kuitika, asi ukazvinzwa zvichikurukurwa nemunhu ari kusangana nazvo, ndipo paunoona kuti matambudziko ariko zvemashuwa. Nhasi unowo mustudio ndatsikwa nemukomana wechidiki anonzi Kevin Mutara. Anewo dambudziko ramuwira. Regai tichikurukure naye tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye nderipi dambudziko razoita kuti asvike pamastudio edu eSly Media nhasi muno muHarare. Kevin, sangana nevatariri veSly Media TV uyezve uvachingamidze. Tinotenda vatariri veSly Media. Zita rangu ndonzi Kevin Mutira. Okay. Kevin, chii chazoita nhasi tinge tinewe pano pamastudios eSly Media nhasi? Ini chazokonzera kuti ndizosvika pastudio yeSly Media kuburikidza neinformation yandinoona vachipublisha pamaYouTube channel avo, vachigadzisa nyaya dzematare kwana sekuru. Saka ndapanongona kuti ndonye basa ravo ravanoita nyaya dzakadai dzidzi vanozibata zvakanaka. Wakandako dambudziko rako rinogona kugadziswa zvakanaka-naka rakaita se rakapera. Ndosaka ndazosvikawo pano kuti pamwe ndingabatsirwewo. Tinotenda nekuona Sly Media TV. Muchidimbu Kevin, toda kuti unyatsokutsanangura kubva kukutanga patangira dambudziko raita kuti usvike pano nhasi. Muchidimbu ndingangoti inini ndakatanga kumuka ndakachekwa muna February 2023. Saka ndakatanga kumuka ndakachekwa pachest. Zvadaro hazvina kumirira papo, mbanatanga kuchekwa miri wese, kumusana, muhapa, mumaoko, tingoti mapatsi ese poti aingoita se aingochekwa. Then zvadaro ndobva ndatanga kuita se kugerwa futi kugerwa musoro. Agerwa musoro dai so kuona zvinhu zvacho zvitoita se zvokutowedzerawo. Then kuchekwa kwandaita kwekweyo mudzimai wangu anga kuita se anga akuchekwawo. Zvisinei kunamata vanhu, kunamata ita se techinamata parinozosvika paona kuti zvimwe zvacho izvi hungu kunamata unoita se ndiri kunamata. Saka pamwe pacho unozosvika pakutorawo danho rekuti rege ite se rege tifambe. Saka mukufamba pamwe pacho unotosvikawo kana kutoenda ngomachi nana maprofita vanotaurawo zvakawanda-wanda, vanotaura zvakaita se zvakasiyana-siyana. Ndafamba but ndikuona dambudziko iri rinoita se harina kupera, zvinhu zvotoramba zvichiita se zvichiita wese. Saka ndopandakasangana neimwe shamwari yangu ndokutonderadzawo mafitness eSly Media.
ndofunga ndakaona mavhidhiyo akawanda ana sekuru Tasvu, ana sekuru Chamunorwa, ana sekuru Kanengo. Ndobva ndaona mavhidhiyo aya ndakati hey nhamba manje dzana mukoma slides ndodziwana sei kwandaigarawo kwakusina network kuti ndaikwanisa kuona ma contacts awo. Ndobva ndabatawo shamwari yangu iri muHarare ndobva ndamusendera ma screenshots uyu paanowanika ma TikTok pa YouTube ndati shamwari ndikumburawo nditsvagirawo nhamba dzeSly Media ndisvike ikoko. Ndopa ndakaona phone number dzacho mbva nditumira shamwari yangu then kusvika ndazofonera vanhu vacheSly Media then kusvika ndasvika panapa. Alright. Toda kudzokera padambudziko rawataura iri rekuchekwa iri. Wati rakatanga mugore ripi? Rakatanga 2023 muna February ndaroora. Okay. Ndada unogasa maprevious episode ndichiroora. Alright. February 2023 ndopa wakangotanga kudai. Asi nyatsokunditsanangurira Kevi kuti kuchekwa uku kwakambomira sei, chii chinoitika pauri kuti uzoyerekana wangu chekwa tsanangurira uri kuita? In most cases zvinoitika ndakarara ndotozongomuka ndakuita se ndakatungu ntori nezvimadzvanga zvokuti vamwe vangu vaitombondito iyo hauna kushikwesha nedombo hereo kana kumarwa nezvimuti vatida sindati mana zvandotaura izvika ende inini ndiri munoti handipinde musango nditsvaga uni ende pakugeza shandise chidombo just use tawel ndongoti tataura rangu ndozora simu noita se ndokugeza saka ndisi munhu anopinda musango. Then but pandakatozviona zvichitoitika live pane pamwe musi ndikati ndiri paWhatsApp ndakati asida kumborara da kumboona kuti chii chiri kumboitika zvinhu izvi. Saka ndakaona pagumbo pangu apa pakaita kunge paita kablood keropa then pachinyerekedza kuvawo kunge something like munhu achekwa nekareza kana subobject. Saka doka ke pakatanga kukwira kachienda tondoni iri ropa pakatoita red then mangwana toona pachitochekeka ndichitoona asi chiri kuchekawo chiri kucheka nesingachiona but nditozvona kuti zvitoitika panapa nditochekwa unongochitonge ruchekwa nereza zvichitopa ndovava zvokuti ukatopa dira kana kuti ukapaisa salt unotonza kuti oni kutovaviwa kuti pano paita se pachekeka papa. Saka ndaitoti dzongwa ndaitoti patocheka pape ndotora sote yemagodo ndobva ndapazora saka unobva watonza kuti asi kuvaviwa kuti pano paita se pakatocheka. Saka pazvikaitika ndichinja inini 2 times pazvikaitika ndichitoona kuti oni ndiri kuchekiwa but chiri kundicheka ndaita se handisi kuchiona but in most cases zvinoitika ndakarara ndoti ndakagara so ndongoreka ndangobatwa nehope dzongoita zvongouya so zvokuti kutongeredza tongondibata ka1 then ndobva ndaita hope dzedzi dzekurara flat kufa zvezve kutorwa nemadzikirira zvitike nepapa handitese handimuki then ndopa ndozongomaka ndakaita se ndakachekwa kudaro. Okay. Mavanga aya anorwadza here Kevin? Mavanga achikurwadza here, anokurwadza here, anozohila sei kuti zvahila? Mavanga aya akaitika ndakarara handimbonzwe pain ndozongomuka ndakaita se ndakatongochekwa but zvakaitika ndakasvinura ndotonzwa pain ndotonzwa kutorwadziwa. Okay. Kana ndakamuka. Saka wataura kuti zvakatangawa mudzimaiwo anenge achitiwo kudii nezvinhu zviri kuitika kwauri izvi mudzimai wako? Mudzimai wangu zvinotongomubvundutsawo achitongoti murume wangu zvinhu izvi ngatise ngatifambei tinogona kubatsira ndo mashoko aanenge achingotaura kuti ngatifambei bamwana kozi zvinhu izvi kezvika hazvisi normal saka zvotombotika chitombofamba mudzimai wangu baba wamwana. Okay. Iye haana here zvinomuafekta zvakafanana nezvinokuafekta iwewe? Iye paanga akazvitakura ndopakatanga kusangana nedambudziko anosangana naro because iye ndakatozoona akachekwa kumusana then mvazo the same way yaunonge wakachekwa nayo the same way ndochekwa nayo then mvazo muka futa akachekwa pachiso apa then mazama ake akuerera mukaka apa akazvitakura. Matambudziko aya imimi muri vechidiki young couple imimi muri kuzvitora sei semhuri? Semhuri ini pandikatombotanga kuchekwa pandakatanga kuchekwa chaipo ndakatomutsawo mama ndakati mama ona zviri kuitika pagumbo rangu iri mbva watota se mbva watozviona zvichitaita se
zvichitoitika. I think ndiye one munhu anokwanisa kutestify akatozviona zvinhu zvichatese zvichitoitika because ndakatoamutsa vakarara ndakati mama one zvikuitika pagumo rangu. Saka ivo vanongoti ngatinamatei zvinoita se zvinopera. Okay. Toda kudzoka kumashure Kevi. Nditsanangurirewewo kuti kukura kwako kwangu kamira sei kusvika pauri nhasi? Inini mukukura kwangu matambudziko aya kana zvokuchekwa zvikuitika pandiri zvogerwa musoro handina kumbobvira ndakasangana nazvo. Ndingati pandakasvika paage kuti panapa ndinenge ndakona kunge ndamukomana ati kurei, ndinofanira kunge ndakuda kusettle down kuti ndichitawo zvemhuri yangu kana ndiita se ndichiroora. Ndo pandakatanga kuzosangana nematambudziko aya. But ever since before kumashure uko handisati ndambosangana nezvinhu zvakadai. Zvatotanga ipapa ndane mudzimai kudai so. Okay. Maybe mungada kuti vandodzira pane here zvimwe zvamunofunga kuti zviri extraordinary zvinoitika kwamuri futi zvokuti vatariri nevateereri vanzwisise uyezve avo vanobatsira vanzwisise? Pane zvimwe zvinoitika zviri extraordinary kwandiri. Ndine munhu wandinorota ndakarara naye achitouya, ndakatorara anotouya munhu manifesto yake munhu aindiume kuti ndotomuziva. Saka anotouya neni most of the times ndatorara pepe, anotouya otorara neni then ndotomuka mabhuruku angu akaita se akatotota. Apa madhamu watoripo paside. Izvi zvinoitika how often izvi zvinoitika paiwo munhu wache paangofungira kuti yoni ada kuuya anongorekana auya. Okay. Saka ndikuda kuti zvakuaffecta here even mimi kurarama kwenyu nemudzimai wenyu uyu? Ya zvinotori maeffect kapose kana watova nespiritual wife ka zvinotori maeffects azvinotokonzeresa pakurarama kwako nemunhu wechikadzi semunhu akaita semunhu akaroora. Because paunomuka unotomuka wakatoneta usina simba. Okay. Imimi physically zvinhu zvinokuaffectai sei zvese matambudziko amuri kutaura physically muchifamba? Pane here zvamunonzwa kuti nhasi panyama dzangu handisi kunzwa zvakanaka? Chii chinenge chiitika? Physically chandogona kunzwa ndonzwa kupera simba, then body yangu inoita weak. Okay. Ndonzwa kupera simba at some point. Okay. Kana kutonzwa kuti panapa reke ndirare oro musoro unogona kundirwadza zvimwe zvinototi zvoni ndakatoramba ndakamira ndogona kudonha. Okay. But musoro uyu kazhinji kacho futi unowanza kundirwadza kuti ndakaita se ndakarara. Kashoma paunorwadza ndakaita se ndakamuka. Then ndobva ndazongobuda zvimaromodza. Saka pandobuda maromodza aya ndokupora kwaunoita unenge watobudza ukasha. Zvekuti ukasatobudisa maromodza aya kupora kwawo kunogona kuti netsei. But maromodza aya akabuda zvekuti muromo unozvimba nemhino yobva ita se yobva zvimba. Then unobva ita se unobva watopora musoro iwowo. Okay. Idambudziko iri Kevin tikuzviona. Alright. Takuda kuchitarisa kuti imimi makambozvitsvagawo here zvinhu izvi semhuri kubatanidzana nekuti veukama nevamwe vari close to you kuti mumbofambira nyaya iyi mumbonzwa kuti zviri kumbobva papi? Toziva kuti mataura kuti zvokunamata. Toda kumbonzwawo your experience mukufamba kwamaitawo. Kufamba tikufamba. At some point ndombofamba namadhamu wangu 222. At some point ndombofambawo nani namukoma wangu nemudzimai wake. Ndomafambira ndoita. But patofamba tonzwa zvinhu zvatonzwa kazhinji kacho zvinotochisa. But chinozongoita question mark kwadatasa vanhu vacho vese vakadaruka vanongoda kungotaura nyaya yacho yakutaura zvakangoda kufanana. Saka at the end of the day pamwe pacho unogona kufunga kuti pamwe ndizvo because unongo waenda kana kuti waenda kumunhu ari kuHarare, waenda kana kumunhu ari kuChinhoyi, waenda kana kuti munhu ari muKaruri macho, then vanhu vese vanogara nzvimbo dzakasiyana but zvinhu zvakutaura parikutaura zvinhu zvakafanana zvimwe chete. But kuti vazopedza dambudziko ravo munamato vanenge vachitotipawo chitomboita se chitomboshandisa but kuti dambudziko racho ripere zvikuramba kupera. Okay. Pane here zvinombochinja mazuva amunomboenda ikoko mambonobatsirwa kudaro? Kuchinja kwacho kaposi dai zvaimbochinja zvokudaruka
dambudziko raifanira kunge richitasi richipera apati vana ndiona chandoonawo ngapembe pamwe vanenge vachitongokurirawo nemweya yacho kuti pamwe maybe spiritual realms uko vanenge vakurirawo but because zvavanenge vachitaura izvozvo ini paphysical ground zvinhu zvacho unotoona zvishuwa zvinhu zvirasi zviri kuitika izvi ndotozviona but munhu aita se andiudza zvinhu izvi haagari kwaandogara but zvinhu izvi nditozvona zvichiitika paground saka unotoni zvishuwa pamwe pacho unotoona kuti because mukurarama uno mukagara kuna vanhu vanonyepa vanotaura chokwadi but pane pamboti unyatsoona kutoni zvandaudziwa izvika ndotozviona zvichiita se zvichitoitika saka unotoona kuti izvi ndizvo chokwadi izvi ndezvoita se ndezvekunyepa poze maprofita echokwadiwo varipo venhema vaita se varipo vawandawo futi asi uri kugutsikana kuti maybe zvamuri kutaurirwa ikoko zviri kunofanana samu zvandakataurirwa fanenge vandakatozofamba kuglenview zvakataura zvizhinji zvacho zvinhu zvandotoona zvinotoitika zvakataura zvokuti nyatsotooneka ndotozviona kuti zvinhu zvinoita se zvinoitika zvakutaura but nyaya dzacho manje dzinenge dziri too sensitive manje dziri too sensitive anyway tinoda kuti tidzoke kuti iwo wataura kuti wakamboudza mubereki waunayo mama baba vari baba vakashaya ndine 3 months 3 months saka muri vangani mumhuri menyu mamere tingori 2 inini nemukoma wangu inini ndini mudiki mukoma wangu mumombe kwandiri ne 3 years kunana mukoma kune vamwe vako vanoberekwa navo zvakadai zvinhu vane dambudziko rimwe chetewo here mukoma wangu dambudziko raanaro ndere ishu yemwana wake akaberekwawo mwana wake but paakabereka mwana wake makadhi ake kuchipatara ndadzotoni everything zvanga zviri normal hapana changada se chanchakanganisikawo asi paakaberekwa zvake mwana akambogara paoxygen akambogara paoxygen kwenguva refu ari muchipatara akaiswa zvimachi akaiswa madripos akaberekwa ndopabuda then mangwana acho ndopakarwara ndopadzokera kuchipatara ndopanoiswa pamaoxygen pamadrip saka mwana wake izvezvizvi ane 4 years tauri afambe akambaire haana chaanogona kuita ende anoyerera maruti saka mukoma wanga ane nguva waita se vachifambawo vachitsvagawo nezvemwana wake chichichichichichipapai then ndokuzondidetsawo kuti ndasangana nedambudziko radai so saka at some point we used to kufamba naye mukoma wangu saka dambudziko rake inyaya yemwana wake akaremara but tine same dambudziko riri common ratosangana naro saka dambudziko riri common ratosangana naro munhu andorotawo anchera nini iye anototoni anomurotawo then zvinhu zvedu financially hasisi kufambawo iye zvake hazvitose asi kufambawo indatowa neshopu yangu yakasvika pauvhara anga nekamoto kake kemushikashikawo kamuitawo maproblems anoita se anoshura kusvika akatengesa ende on the day rada unoitengesa kakatopotsawo katsika munhu saka ndingoti ndomatambudziko ari common atosangana nawo ekuti zvinhu zvake financially asi kumufambira ini zvangu hazvitose asi kumufambira then iwo munhu andorotawo iye anombotaura kuti ndakamboita se ndikatombomurotawo at what point ndopatingati pari common matambudziko atingafese ari common ndoda kudzoka futi pamashure ndichibvunza vamwe vaiberekwa nemushakabvu mudhedhi venyu vano variko tingori 2 chete ndikuda kuti handiti muri kuti baba vakashaya vanga vasina here hama dzimwe dziri mudhuze vananingina kana madzikoma kutsinza kwedu tangosara tawana ana mukoma aripo then mudzinza medu mune mukoma arimo pane mukoma akaberekwa mwana wake ari disabled pane mukoma then kwetawo mumwewo aitotaura inzoni mwana wake anenge asiri kuitawo zvakanakawo futi idzi dzimba dzekwana bankuru idzi kune hwana nemwana ari disabled asi ivo vacho imimi mowadzana navo here muchimboaonesawo matambudziko amuri kusangana navo imimi sevanhu takatombotaura navo tombotaura kuti mukoma zvinhu zvakamira zvakadai vatototi nditofambawo nitombodai but mufamba kwandiri kuita kwa handisandaonawo solution yedambudziko rangu ndakatombokurukura nawo mukoma ndine zvinhu zvekundinetsa so but ndikupanza munin'ina kana nini uno
mwana wako uyu zvoni zvakadai ndotofambawo but nanasiwo solution asandita sei asandaiwana but ini mai ndazoona kuti at some point ka zvimwe zvacho pane pambojonika unomboita step aside so paona kuti amana ini ndini munhu ari mudambudziko it's now high time kuti onika ndakufanira kufesana nedambudziko rangu ndega because ndikatomira kuti oni ningi maona zvinhu zvomuri zvinogona kutorera makore kuti mutese muzvigadzirisa but at the end of the day iwo ndorota sei ndori kuaffecteka then kuti munzi kana kuti musangane paground so mwana ngari kwakati saka zvinogona kutorera time but at the end of the day uwo utoita sei ukutouraiwa saka ndakazoona kuti panguva yandasvika panapa inini ka reke ndichimboita ndimbomira kuti ndimbofighta for my family ndione kuti ndingasvike papi because kana muita zvinhu zvoti pamwe pacho makawanda process yacho iri very very slow apo iwo uri kukwadziwa everyday uri kumuka wakachekewa uri kumuka wakagerwa musoro everyday asi kumira saka pamwe pacho unongoti dai ndambotsvaga rubatsiro ndega ndimbonotoni zvinhu izvi zvingasvike pano. Okay, muchemberi ari kutochi nenyaya idzi? Muchemberi mashoko ake anongotaura kuti oni namatai ndo mashoko amuchemberi anongoti namatai. Okay, zvekufamba namatai but kutonamata unotonamata ine ndichitonamata kudaro unotori mamarevelations zvaunongoti unazviita sei zvichoitikawo maprayer groups ako vanhu pavanonamata nawo ka vanonge vakutotanga kutoita sei kutoriswawo futi. Zvinotyisa. Anyway, isusu panapa pane vanhu vakawanda vanenge vachiona chirongwa chino ichi. Tinoziva kuti kazhinji vanoti mbudzi kubarira pavanhu unzi titandirwe imbwa. Tichitarira dambudziko rako iri rawataura rese iri, iwewe rubatsiro rwaunogona kuda kuvanhu vemhuri yeZimbabwe inenge ichikuona nderupi? Rubatsiro randingati ndingadi ndiri kuti bosi ndakamboresearchawo nezvanasekuru avo after taonawo mavhidhiyo avo achibuda paSlay Media vachibatsira vanhu. Saka anasekuru avo after maresearches angu takatombosvikawo takatomboenda kwani kwasekuru tazvo but anasekuru ava kuti vabatsire vanhu vanoda mari. Inini papoint handiri mari ndo yandisina rutidziro rweZimbabwe handina mari kuti ndingaende ndibatsirwa nanasekuru saka tiribatsirwa ndingatodeka edha imari yokuti ndapiwa ndonobatsirwa nanasekuru oro pangoitawo asekuruwo vari willing kuti mwana uyu reke nditese reke ndimubatsirewo pamwe ndorubatsiro randitotsvaka kuti oni kana pakaitawo wanofana sekuru vanogona kugadzisa nyaya idzika pamwe angonondinzirawo tsitsi kuti muzukuru nyaya yako iyi yandibata mwoyo nekuda kwezira rako iri nemune age yako ndinogona zvangu kubatsira for free asi kana kuri kunzi panenge pasinawo ndinda kutokumbirawo mari kuti nditese ndinobatsirwa ikoko. Okay, wataura kuti uchiri mhuri yechidiki une makore mangani Kevin? Ndine makore 26. 26. Waane mudzimai? Ndane mudzimai. Okay. Tichida kudzokera futi kumashure zvishoma kugerwa kwawaitwa uku pane zvimwe zvakuaffecta here in your life? Pakugerwa uku pamwe pacho unomboita kunge pamwe njere dzida kumbokangana kana zvinhu zviri simple so because ndikuona kunge pakugerwa kukaka zvinhu zvacho machitikira zvikuita zvinge zvikuda kuti atemper with my brain. Okay. Machitikira zvikuita because kunyanya kutorwa nechekugotso. Saka pamwe pacho unogona kana ngokangana zvinhu zvingori so simple so kuti but zvinhu ndo zvandingakangana saka ndikuona kunge zvinhu zvacho sort of life zvikuda kuti atemper with my brain. Okay. Unotoona masigns ekuti because pane pambo unotaura kuti chinhu ichi but zvinhu zvingori simple anapo kuwainda ndakuda kutovhiringika but ndotozvisvika pakuta pakuchigona saka unotooneka unongoda kukanganiswa brain or kuda kulwiswa focus. Okay. Because at one point dzingwadza handizopese akura because ndotizoni ndikatanga kufungisisa so fungisisa ndori madhezi kuti ndaitomboti vamwana ndembwa tatombosvikawo kana mumapastors tichitonamatira nchawadzosvikamira zvakadai ndaitombosvika panguva yekutomboti ndichitaura soko ndokuti kana ndakutoita sei ndakutochema ndatofunga zvinhu izvozvo but ndakazoona kuti panapa
ndakaramba ndochema inini manje ndiri baba vemba komuri inozodii saka apa kutongozvishingisa kuti rege ndichitsvaga tese rubatsiro ndisununguru. Okay, tichida tisati tabvara generally life yako kozi mudzimai akatosvika pakutozotiza akatoenda kumba kwavo nekuda kwedambudziko iroro. Mudzimai akasvika pakuti nini nyaya idzi andichaita sei handichadzikwanisa, akaita zvekutotiza zvekuti ndatongosvika pambachi asipo munhu atongorongodza ndokuita sei ndokuenda mukadzi akati ini handichaita sei handichazvigona kozi yanga akuchekwawo uku akazvitakura uku ari kuda mukaka masango saka rongosaronda namapachura saka akasvikawo pakutizawo. Saka ndichizoona nemukadzi uyu wandozorota ndoona kunge ngachopa maybe kuti pamwe kuti handifaniri kunge ndichiroora here handizonzwisisewo nezvatinchifambawo matofambawo matingeti zvatinichinzwa ndokwazvinenge zvichita sei zvichirerekera pose vanhu vacho vari kutotaurawo pose ini madhezi andatombofamba nemudzimai wangu maiti makatosvika makatopfugama so aitonzi muri 2 pamurume uyu 2 wacho aitonzi iwo ndiwe handiti then umwe wacho the spiritual wife. Saka kwataifamba kwatikafamba kuzhinji ndozvaingotauriwa kunzi nini ndikunzi ndiri murume wechikwambo. Saka kune munhu akatoitawo zvinhu zvake akati inini handifaniri kunge ndichiroora, handifaniri kunge ndichibata mwana. Saka mandikambofambawo ndo zvandakanzwa akanditi zvoni zvanditokuona zviri pauri iwo wakanzoni haufaniri kunge uita sei uchiroora, haufaniri kunge uita sei uchibata mwana. Nhasi uno wakatonzi wasiya nemudzimai wako unogonotoshamisika maproblems aura sei wakusasangana nawo. Hatingava life here kuti zvoni munhu ndingagare ndisina mudzimai aingava life. Saka manje nekuona kuti one munhu ari kunditi zvoni haufaniri kuroora, haufaniri kuita mudzimai, then at the same time ndikuona ini zveshuwa nditori nemunhu wandotorota ndakarara naye ke. Saka unopesa wandoni pamwe pacho uyu munhu samwe munhu koyoka ari kutaura chokwadi because ari kunditi zvoni iwewo haufaniri kunge uchiroora, haufaniri kunge uchibata mwana. Then ndiona kuti ndine munhu wandikurota ndakarara naye, mukadzi wangu akuchekwa akubuda mazamu mukaka asvika pakuita sei pakutiza. Saradza kuti yonika munhu yeye ari kuita sei ari kundiuya achirara neni uyu ndiye akufaita mukadzi wangu uyu kuti iwoka I will do everything kuti pamwe rese uramwe. And for sure akasvika pakuita sei pakuramwa akaita sei aenda. Asi toda kumbokurukura futi panyaya yekuti alright wati wakarara nemukadzi ozorota uchirara nemunhu uyu. Imi shungu dzenyu kumukadzi wenyu dzinenge dzakachinja here panguva idzedzo, shungu dzekuda kuti murezvane nemukadzi wenyu? Unotochinjwa nezvinhu izvozvo zvopozi unopedzwa energy. Chinjacho ndo zvachinoita chinhu chocho chinokupedza energy. That's right. Alright. Mkoma Kevin, dambudziko rese, I know you matimune 26 years. You are looking forward to have a family and to have things of your own life yenyu yakanaka. Dambudziko iri rakuvhiringa ipapi palife yenyu yekuti direction yamunoda kutora imimi nemuri? Dambudziko iri randivhiringa zvakatowandisa chaizvo rotokansa vanhu kuti inini personally haindiri munotone mukusikwa kwangu ini I believe kuti Mwari wakaita sei wakandiropafadza. Zvandotobata ini zvandotobata chaipo pandabata panoonekwa kuti paitika something but because nemaspirits ari kundihanda ndatonodzosa kumashure because kuri kunzi ndina maspirits by now even now paunenge ndatova neyandoti stand yangu kana imba yangu ndakatovaka because mabusiness angu chero ndikasvika kuvhara business rangu ndaitova neshop yangu yainzi The Great Cosmetics. Ndaitotengesa zvinhu zvecosmetics zvakaita sei zvakatowanda and my business was going well and even if paikatosvika pakutozovharwa zvichikonzerwa nemaforces yayo yanga ikatozara. Nditori nestoko yaitosvika kuma-6,000 ndakatovhara shop yaitova nestoko yaisvika kuma-6,000. Saka zvinhu izvozvo ndonhonika. Saka zvabata finances yangu, hazvidoti ndibudirire, hazvidoti ndigare nemudzimai. Saka zvinhu izvi ini handizoziviwo spiritual zvofamba sei kana kuti anasikirwa ndikudi but mandafambawo mumaprofita umu ndo zvavanenge vaita sei vachitaurawo. Ndisingazoziviwo kuti anasekuru nevanhu vanoita nezvano kuti vanenge vachitiwo kudii mukuona kwavo.
Okay. but so far zvandikuziva ndo zvimwe zvandoudzawo mandiita se mandichifamba but zvimwe zvacho ndoti ndizvo because ndinoitawo zvina zvichiitika paground. Alright, tinotenda nenyaya yawatipa iyi Kevin. Ndoda kuti upe last appeal yako tisati tavhara kuvakakutarisa nhasi mhuri yeZimbabwe nevanobatsira nevamwe vanogona kunge vachisangana nemaproblems akaita seiyaya. Last appeal yako kune vanhu to the public ndeipi nyatsokuchitaura uchitsetsenyura zvauri kuda kubatsirwa nazvo and your appeal kune vanhu vakakutarisa izvezvo. Ini zvandazosvikana zvandazoona kuti dambudziko rangu iri harisi dambudziko ratingati riri normal zvekuti hanzi zvinhu zvakaoma muZimbabwe chika zvinhu zvitori nemaspiritual forces ichi mukati. Saka appeal yangu ndeyekuti nini kana kune vese vanogona kundibatsira dambudziko iri anyone ari willing kundibatsira kana kuri vangava vanasekuru vangava madoctors vangava mafundisi vangava maprofetika anyone anogona kundibatsira dambudziko rangu richipera chikumbiro changu tonika dai andibatsira tase aripera because ndiri kuda kungoni anyone anogona whether muprofita either ndiprofeti either inyanga either ndidoctor wekuchipatara anyone anongokwanisa kubatsira dambudziko rangu iri chikumbiro changu chotonika kana pana anokwanisa kundibatsira dambudziko rangu iri dai andibatsirawo. But chakazodinya zoti ndisvike panapa pozi ndaiona paSlay Media mavideos evanhu vangwana madambudziko akada kufanana nerangu vachizopotera kuna nani kuna sekuru. But zvandaiona pamavideos acho izvozvoka ndatoona vanhu dambudziko ndachitobatsa dambudziko rese richipera. Okay. Saka ndosaka ndakazosvikawo kuno kuti uko kunoendwa nana mukoma Sly Media uko uko nezva according neinformation yandaiona pamavideo yawo aiwa zvaitopera tichiona nyoka dzichiburitsiwa vanhu vachiburitswa zvinhu zvavo zvavashandisa zviita sezvitoro zvichiurayiwa zviita sezvipisiwa. Saka ndaitoto kana nasekuru wavo vachikwanisa kupedzawo dambudziko rangu chikumbiro changu kuti unenge wandibatsire ende ndinoziva kuti ana sekuru vanobhadharisa vanoda mari ende kuti nditi ndiva approach nini vanenge vane vanhu vanoshanda nawo ende like ndakamboenda kwasekuru chitazvo munhu vanenge vatoriwo netimu yekumira zvafana for example uda kunoona president hanongobude panapa nhasi nekuti ndakutosvika pastate house ndadonoona president utori nemachannels anoita se aunofollowa. Saka ndakaona kunge maoperatero aunoita futi vane maprotocols anoita se aunoshandisa ende kuti ndisvikewo futi ikoko I think Sly Media ndo dzimwe the other channel yandogona kuita se kushandisa kuti since vagara vachishanda vashanda vese. Saka ana sekuru kana pana sekuru ari willing kundibatsira ngavandibatsirewo and I promise kuti kana zvichinge zvapere zvimwari vandibatsira ndinogona kushanda zvotika ndogona kutozoitira chimwe chinhu chakaita se chikakura. But chokwadi chekuti oni kana vakati vari kuda mari recent I don't have the money. Then kuri zhinji reZimbabwe kana kune vanenge vari willing to provide me financially nemari dzinochidana nasekuru kuti dambudziko rangu ripere ndinenge ndavatenda zvemashwashwa zvokudaro. Aiwa tinotenda ndinovimba vari kuzvinzwawo nekuti nyaya iripo ndeyekuti dambudziko ripere ndo nyaya yakanyanya kukoshesesa dambudziko ripere. Nditi ndazenge ndisina kunge ndabvunzwa kuti iko wakambotsemuka kwanenge waita wakamboenda kuchipatara. Kuchipatara ndakatomboenda madhoktors akatota haana chaanoona. Okay. Ndakatoenda kuchipatara haana chanomboona even your skin zvimalains anotoona kutoona munhu akadai so but kuti azotaura kuti une chirwere chipi zviri kuitika padisease dzanodetected pachiwo achioneke chiro chacho tichi kuchipatara ndakatomboenda. Alright. No, ndinotenda Kevin nenguva yawatipa iyi uchitsanangurawo matambudziko ako ndinoimba uchawana vanokubatsira. Vadiwa vatariri zvinoitika munyika zvakawanda unogona kunge une dambudziko rako rakafanana nerina Kevin kana kuti rakadarika ipapo unokwanisa kutibatawo kuno kuSlay Media TV kuti tikurukure nyaya yako. Dambudziko rokusangana naKevin iri rekugerwa uye rekumuka akachekwa muviri idambudziko ramushungurudza for the past 2 years and akutsvaga rubatsiro. Semazuva ese isusu tinokurudzira kuti ivo vanotitarisa vana sekuru vana madhokotera vana papa maprofita
nevamwe vana mazvikokota vezveutano munge muchibatsirawo matambudziko akadai uyezve muchibatsirawo vanhu vanenge vane matambudziko akaita seiyaya atinonge tichitaura nezvawo. Ndinovimbawo mukoma Kevin vachawanawo munhu achamusvikirawo kuti abatsirwe ave neupenyu hwaanoshuvira hwaari kushuvira kuti azoitawo semunhu achiri kukura anenge ane mhuri yake yechidiki. Semazuva ese tinokurudzirai kusubscribe, kulaika nekushare mavhidhios edu platforms ese akasiyana-siyana anokuonekai ndisimba rashe Zvidza tichisangana mune zvimwe zvirongwa zvatinenge tichikupai pano paSly Media TV. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Ideal